Yekudenga. Iwe. Vanongo. Mukasiyame. Haikona nditi mamukasiyame. Ndira mai vako iwe. Iwe unonyatsinzwa nechesu chesu. Ndira se. Unganditaurire kuti iwewe unogara nemwana wangu kumba kwako kubva iri rutapa-tapa kusvikira iri unenge uchimuitise wakuti kubikirwa kuwachirwa zvese nekugezeswa miri wako nemwana wangu zviri kumbonyatsorevei chaizvo? Hapana zvaanomboita kumba kwedu mwana. Haikona kundidaira. Handiti uri kundinzwa? Handidi zvangu kutoti undipindure. Unoziva kuti ndiri kurwadziwa chaizvo. Mwana wangu hachisina kana nguva yekundibikira wainini samai vake kana kundiwachira chaiko pamusana pako iwe. Ndikutaurire kana ari mabhuku chaiwo chaiwo. Regera mwana wangu afoire. Urunzwa zvandiri kutaura? Regedza mwana wangu afoire. Handidi zvekuzviona zvakare. Usikweta iri. Rwoti kuonda mwana.